Hei, ndo unonzi umbava kwe high grade do. Bamba acha tunga. Wona hii wo change ye 15 billion pa yiri. Ndo change ye 15 billion ya gaita isu. Wona hii basa katengwa na bobo ku China. Ndiye muno gaita first person kutenga basa la gada ye ku China. Mari kurati mari yoyo. Yampu wanda so gaita saiku. Wona hii wo zumkati. Tarisai. Basa rinezu yese. Chingwe ne chingwe. Wardrobe, fridge, mbeda, masofa, toilet, kitchen, mafeni, pa, unofamba uchibika. Vamwe vachishe wakanakana mari zvayo kutenga kana yo, yekutenga chizepi zvacho. Kana uza here mudara yekunongona asina kana butsu, vanhu vata mabridge, vasina kana chokuvata vakafuka, vamwe vanhu vasina vata nenzara every day, yekuchiita zvinhu zvokuba mari dzenyika uchida inadzo. 15 billion iyoyo yakatenga basi vakomana wonai zvakaitika wonai vakomana mudhara asati mabhavha akadiro high grade yombavha ina hangu handina godo handina hangu godo asa pakapa ndabatikana apa 2018 mudhara uri kunyura ndokuudza chokwadi tsvangire tsangso tenga vanhu upinde utonge vanhu mari dzidzoke idzi todzida back tsangso ndokuvhotera kuti utonge vanhu vanga vatongwa ava mari dzidzoke kunyika idzi mabhazi wachano matengesa nesikimani chiro katenga na mamilioni edu mari dzaukaba mhanu mudhara iwe ndokuudza 2018 hausi kuhwina pauchabuda tsvangirai achipinda tsvangirai kutonga vanhu pinda ndoda kuvhotera 2018 utonge vanhu tora machena hatombozvizivi zvatoshamisika zviko zviri kuitika izvi ibhazi dzva rakatanga kutengwa nemunhu kuti 111 aumbavawo wakadai akuti kamwe mari yengoda ngaidzoke mari yemadiamond ngaidzoke ndinokubudzai namba yana sekuru hauhwini 2018 bobo ndokubudza chobwadi wanyura 20